Veduwe ndinokumbirawo mazano enyu vanhu vanotuka chimbomirai. Ndakapona musi wa 25 September asi ndakapona neoperation. Saka nyaya yangu iri pakuti takazochinjaniswa vana. Ini ndakapiwa mwana womukadzi akapona na 3, ini ndakapona na 5. Ndinopakuya nevana vakauya vakangoisa matray not checking kuti uyu mwana ndewani uyu ndewani. Zvino takamwisa vana vasiri vedu ini nemukadzi uya kusvika dhei rekubuda rasvika. Ndo patakazoona kuti pachinjanwa vana. It's so painful and not acceptable. Ndakachema kwazvo nekurwadziwa kuti shuwa kugara 3 days ndichipa mwana womumwe munhu mukaka. Apa wanguwo achimwa vamwe mai mukaka. Zvino manesi akapindira nyaya iyi vakaramba kuti zvijekeswe pachena kuti nyaya igadziriswe zvaisazonetsa mangwana. Vakaramba kuita matests kuti vana vaongororwe kuti hapana pakanganisika here pakumwa mukaka kwavo. Paifanira kuitwa ma-DNA tests kuti shuwa tigutsikane kuti mwana haasi wangu. Vakazviramba zvese izvozvo. Nyaya yangu pachidimbu ndinoda kuziva kuti how can I report nyaya iyi kuti paitwe ma-DNA tests because handichina rugare mumba murume achiti mwana uyu haasi wangu. Ndoziva sei ipo pasina kuitwa ma-DNA test. Help me please, ndoita police case here or going back hospital vagadzirise zvinodiwa.